Ma1 voice raenda necovid topera guys, topera necovid. Kune taingoisawo mamaski, taingomaska achiita sei, but you cannot hide from it. Handiti maona. But COVID inorwadza. Kune vasati varwara COVID, kana ukanzi hanzi zvapera zvekumaska, vharai muromo. COVID inorwadza. Ngoma lesson. Feeling much better. Feeling much better, but you never know with COVID. Ndokona kuti I'm feeling much better. Mangwana mukandakafa. You never know with COVID. I can say I'm feeling much better now. Ndokona norara tumbunyu tuye tukapinda mapapu. Ndakurwa pasi. Iri kuuraya. Nhasi ndangoswera kana une COVID unongotsvaga COVID news. Uchingoswera uchinzwa kuti rest in peace Ningi. Rest in peace Ningi. Rest in peace Nimbi. Saka kuinga paya wakati obayiwa. Ndakabayiwa vaccine. I showed you ndakabayiwa vaccine. Ndotori ne girl. Ndibvise passport yevaccine. Ndotori ne passport yevaccine. Ndakabayiwa. I'm fully vaccinated. And I'm fully vaccinated. People should learn a lesson. Kunyange ukabayiwa, it doesn't necessarily mean that ubatwe ne-COVID. Indo vaccination yangu ikaona yakaronzi Shepherd Yuda. Ndakabayiwa Pfizer. Rekutanga ndakabayiwa musi wa1. Musi wa8 ndikazobayiwa rekupesera musi wa12 March. Ande murikuona i-vaccine. Ndakabayiwa Pfizer. Anza ufana utombotarisa. Ndikutarisa ma-statistics ekufa. Ndokona kuverengwa pavafi veCovid. Ndokona kuverengwa pavafi veCovid. Because ndarohwa neCovid. Ngandimboita desist from kuenda nzvimbo dzakawanda. Nzvimbo dzine vanhu vakawanda. Because COVID inorohwa. Problem yandakaita ndeyekuti muna April inini handifamba ndiende mune vanhu. Corona is with us forever. Hanzi siyana nema-statistics. Ngoma benji. Hatisiyana nema-statistics because zvatiri kunzwa panapa kando zvokutaura kuti unogona kupinda mu-statistics. Because tsinga dzese tsinga ndikakosora dzese dzichirwadza dzese. I think saka zvizopa vanhu kuti ma-blood clots. Ndizvo zvatete jo. Upenyu ndowamwari but wega unoziziva kuti the way andiri kufila ndona umuka ndisipo. Ndotaura sekuseka so mangwana ndinge ndisipo. Munotaura haitotaura palive Yuda kuti mangwana ndinge ndisipo. We just pray kuti Mwari save me. But ndakabayiwa vaccine COVID. I'm fully vaccinated. That doesn't necessarily mean that I'll COVID. Don't be reckless with it. I'm vaccinated and bate COVID. Don't be wadini yangu chawese jivua. Zvakaoma ngoma munya ma1. Saka usataure kuti I'm fully vaccinated and batwe neCovid. Inini I'm fully vaccinated. Pandarwa neCovid.
ndarohwa necovid ngemasoja erwanda taura ako mudara wangu ilasi. Saka problem iri apa ndekuti ndiri kuzama ari kutaurwa nevanhu vama kuti idya onions, vama kuti isa onions pai. I'm trying everything. What's the feeling like Ngoma? Is it like flu? Inenge malaria. You know, a juice of boiled lemon with the ginger grass and ndiri kunwa. Inenge malaria. Kana kune munhu akamborwara malaria ndozvainoita, inotyora mabhonzo ese anotyoka, unenge usina power. Ukatadza kurara kana kudai mbichana unotonga kunzwa kuti hauchafemi. Hanzi verenga Isaya yakandibatsira zvikuru. Alright Joe. Saka you find kuti kufema kunenge kwakutambudza zvinenge zvichita pahuro. Munhu akamborwara malaria ukatobata soro unonzwa kuti I've got temperature, I have temperature. So quite a lot of things happen inside you. I know what trim summer, but I'm wearing something thick. When they stone or one shiver, just like munane malaria zvaanoita takurachirwara malaria isusu. So the feeling of malaria unoshaya kana appetite as long as you are breathing fine. Ndikuita ngendiri breathe fine but I'm struggling. Because mese umenge muchirwadza asi mukati haukwanisi kubata mapapu kuti hey munenge muchirwadza. Hanza ufe zvekudaro. You never know mukoma tinazvo. Ndoona mukandisipo but I can't ignore this smile. I can't takufane madziwa futi dzakatipotsa kuZimbabwe, ZANU-PF yakatipotsa, toya kuUK tofane madziwa kunyura. Unenge uchinyura madziwa because mapapu anenge achizara madziwa, hakwanisi maburutsa, hakwanisi kukosora. Saka kachikosora ka ndokataitaura zviri sei besti hatopera. I'm trying chama, I'm trying to pull through but hatopera nayo covid. Nezuro ndaiseka mukwasha wangu kachikosoro kakoti aka kecovid aka taikashandisa tichitsvaga vasikana. Tukasvika kuti musikana utoziva kuti mukomana wangu wauya unenge uri kuroad but kakazouya rafu manje kauya necovid. I do exercise so much kusvika madikitira. Ndichatraya but exercise kana uchibreathe zviri bo unenge uri fine. But kana usabreathe zviri bo exercise inoburitsa mumwe mweya unokasira kufa. Hanzi andirayira zvandinoda mukoma. Thank you Macmillan. Hanzi madi Yuda ndarohwa necovid. Zvambugwa necovid tarohwa. Unonzwa kana nevoice racho kutaura kwacho pauro pari kurwadza. Tamwa maparacetamol utachirungurira nawo. Handifunge kuti pane munhu akambodya maparacetamol sekudya kwatiri kumaita naye. Ndiri nani zvangu. Are you vaccinated? Yes. Ndakatobata vaccine card rangu. I was fully vaccinated. Yes. Ndakavaccinate musi wa 1 January 2021. Ndikazobayiwa second dose muna March 2021 musi wa 12. I'm fully vaccinated. Guys, I'm on saka get well soon. Yeah, ndonyaya yati kutaura iyoyo. Let's be very careful. Pese ndachifunga all along kuti covid ndakaiwana kupi. But ini ndasikabude kuenda kune vanhu. Pese pandaienda ndaitopfeka mask, ndaimaska. Vana vaccinate vandaipfeka mask. Ndaitobuda ndichienda kunotenga magrocery ndichienda chidzoka. Problem yakaitika muna April. Pakatorwa vana vangu ne social services.
vana vangu vatorwa vakapiwa masiblings avo, masisters acho. Saka vana vakanogara. Saka masisters acho unoona vachiri vana vadiki, we cannot limit them kufara. Saka vaitika vakagara-gara votenga doro ravo, voridza dhindindi ravo, vodaidza shamwari dzavo. Vamwe vaibva kuMiddlesbrough, vamwe vaibva kuna Sunderland, vamwe vaibva kwakasiyana-siyana. Ndaitovatsura ndichivasikana, maitiro amuri kuita hayana kunaka, tiri mupandemic. Munozogona kutikuvadza isusu vamwe tisingabude-bude kuenda kumadoro kuita sei. Patinozati vana vanenge vachitiri kufara. Vanenge vachitiri kufara vana. Saka I fought the battle kuti vana vangu vadzoke. Because vasikana hanobva ndamboenda kunovaona. Zvekuti ndikataura ndakaita contact navo ndikaita COVID. No. So I fought the battle kuti vana vangu vadzoke. Saka vana vangu pavakadzoka, mukomana mukuru ndiye akauya neflu. Akarara ndakuzomana fe. Saka ndakati kumwana chii? Saka ndakangogara about a week. Vana vadzoka. Mwana mai vacho vatanga fe ndikati zvinenge zviri kutoshata, ndone mudiki madziwa pwititi. Saka ndakati no, patasvika apa hapana kumira musha. Why can't we go for tests? Bonda ndisina kana any symptom inini. Saka tibatsiri vaccine ngoma, hey, but mupora. Let's hope kuti ndopora. Ndogona kuve pamwe ndikutaura kekupedzisira nemi. Mangwanani narova pasi. Nena kuna mdara godu. Nai. Love me brother. Saka ndakabva ndati handei kunotestwa COVID because mom, you are not well. Clint is not well. Ashwenza ari kuda madziwa. Munhu anga ari nani ndiRuby. So ndikati no, let's go for my test. But agadzira tatesta kanzi uyai kuMiddlesbrough. I had to drive kuenda kunotestwa. Saka ndakasvika ndanda kuto ita zvese zvematesti zvazvo. Vawati maresults enyu munowawana 24 hours. Hanzi crush one onion moisa pajira. Put it in your chest. Makagara nepamunorara. That will help also. Ndiyo onion yacho ndotoikrasha. Mwambotiti idya. Hey, manje totopedza onions. Maclove onions. Ngani njobwa kudya se onion. Amon ndizise mngomama. Mumhori yake kupedzisira pamwe ndikuru wapasi ndochokwadi. Pamwe ndikuru wapasi wati kudya maonion. Hey, femba se zvawanda zvatiri kuita. Saka tiri kumhoresa yake kupedzisira pamwe mangwanani ndisipo. Ndenda kuna mdara godu idyai raw onion zvakanyanya. Ndoya ndikurwa hafu yese ndapedza nchirwa. Saka mangwana vangu ndoenda kuna mdara godu. Ndakuona zvandainamatira kuti Mwari ndaikunamatai kundigovana nhaka yekuenda musoro wedenga. Pamwe ndo kuenda kwacho. You never know. COVID is killing. Iri kuuraya COVID. Ana zvokunyeperana zvezve. Hanzi ginger, garlic fresh. Take them like tablets. Munoita ball. Mazwe muromo wako ane simba. Ndo zvatiri kutaura ngoma tendai. Kuti ndo zvatainamatira tichiti Mwari kana nguva yakwana munitora ndouya kwamuri. Saka you never know, maybe this is my time. Because a lot of people have died of COVID. A lot of people have died of COVID. Hanza mufe zvekumhanya koma. Zvinenge kudya onions dzanharo kakwakuramba kufa uko. Tanaka. Kudya onion kufemba kuta sei inonzi chiyatoita yai. Kwakuramba kufa. You be warm and steaming. Yeah, steaming. Nevix charamba chitry. Because kavirus akakanhu kapenyu. Topinda mtu kuberekana. Katukaberekana tukuvadza system yese. Breathe upper respiratory system yese ino destroy. Virus rakaipa. Saka it's destroying
my respiratory system ndagara pana. You can't help it. Ndikunatira. Mwana ndati zizi nechinatira. And speak positive. Jesu akataura wana akati pana achandiurayisa. Achitomuziva kuti Judas uchanditengesa. Ndichanoroverwa muchinjikwa nchafa. Hanzi munenge motyawo kufa mukoma haakana. Dai ndaitya kufa ndisingatore mariski mukomakazi. But ndotora mariski ekuti kana nemapanga ndobayiwa. Futi nenjiridzirwa nchitiza. Saka mariski andotora anoratidza kuti haaya zvekufa hazvina basa. Murawo waMwari. Machaina akatiparira. Haakatiparira sure. Natirai mukoma tiri kunatira. Be healed in Jesus' name. Tiri kunatira. Saka you find zvandiri kutaura kuti kana usati wairwara. Inini handina okay. Inini COVID handina kuiwana ubhawa, handiende ubhawa nwedoro. Handina kuiwana kwese ikoko but ndakatoigirwa ndakagara panapa. Handimona. What happened to the kids? Vana pane video yandaposta pa YouTube, pa Facebook. Vana ambwa vari kutiurayisa neCovid. It's all about social services. Ndo vari kutiurayisa neCovid. Dai vasina kuuya kuzopindira nyaya dzisina nemusoro wese pamba pangu, tisina COVID panapa. Saka mandaitaura dai randine mari ndaitsvaga gweta, lawyer chairo, toendesana kucourt. Because all this infection, it is the result of their erroneous intervention in my family. Vakuya vakuti hanzi vana are physical abuse. Handirove mwana wangu. Vana vanondiziva inini kubva kuchikurubhi kusvika pano. Handirove mwana wangu ini. Mwana wandakazvara kurova handirove. Ndotaura nekuactor. Handiri maona. Alright. What happened to vazukuru vangu? Vakanga vatorwa ne-social service. Saka vakadzoka vana vese vari infected neCovid. Saka vasvika kweka vabva vainfecta mai vacho. Vakainfecta inini baba vacho. Saka mai nababa tese tiri kurwara. My eldest kids vese. Mukwasha ari kuchipatara. Vakwasha 2 vari kuchipatara. Kadzi. Mwana wangu 1 ari kuchipatara. Saka family yes. Tarowa tese neCovid. Tese. Tatopinda pamastatistics ekunzi kana ukanzi makwarandainzi akarohwa neCovid 90%, ndiri pa 90%. Ndatovepo. Saka you find kuti this disease is something not to joke about. Those who went through what we are going through, or what I'm going through right now, unonzwa miri uchipisa, unotanga wakakandwa mumoto. Mukati munenge muchipisa kunze uchibvunda kupfeka majuzi nemusama. It's not a joke. Saka you see kuti it's social services that caused this, what we are going through now. Took my kids away, brought back my kids within 3 months. Vane COVID. Saka tese tatuine COVID. Andoona. Ndakavabvunza on the day, are you 100% sure that these kids are physical abuse? They said we suspect. If you suspect, why can't you carry your investigations? Then they said we need to take the kids away from you. Now they are bringing my kids COVID. And take this recipe, Namkoma John, lemon, ginger, bay leaves, and boil all this together. Yeah. Thank you, Mkoma Johnson. I will try that. Ndamwa zvakawanda. Ndamwa zvakawanda. Unatira, unasei, kumwa, kunamata. Kunamata. Zvese taita. Saka you find, dai ndine mari nini. Not I can engage a lawyer. This is the time that I should engage a lawyer. This infection, it did not come naturally. My kids were taken away. They were brought back infected COVID. And we are eventually, the whole family is infected. Garlic, thanks Ngoma. Saka you find, vanga vatorerwe mngoma idu.
Video yacho Libi ndaiisa pa YouTube, you can find it pa Facebook pangu. Yanga iri Valentine's Day, taitodya pa Valentine's Day. Saka mwana wangu mukomana uyu phone yake yanga yakafa. Saka aishandisa MacBook iyi, computer iri panapa iyi. Ndo yaishandisa kuita video yake. Saka munin'ina wake airara patebho papakagadzikwa computer achirowa nemakumbo. Vachimuti ibva achiramba. Saka mai vacho vakati ndipe band. Ndobva vatora band, ndobva vamusikidza kuti atize. Saka social save kuchikoro kunodzidza mwana wangu. Teacher wacho akabva aita referral ku social service kuti vana ava they are physically abused kumba. Because ndakazobvunza mwana ngati zvakatanga sei. Pane day clean ranga ari panapa achishandisa this computer project yake yechikoro. Ini ndaiverenga bhuku rangu ndagara mudining. Saka ndagara mudining ndakati ina ndiwanzorara kuma 12, ndorara kuma 1, ndorara kuma 3. Ndabata munamato watoti wamai Maria ndonguva yandoida kunorara every day. Ndorara kuma 3. Saka ndenchiverenga, panopedza kuverenga ndoita sei ndonamata, kandanamata ndoenda kunorara. Saka ndakati ndakukwidza kuenda kunogeza ndirare. Ndakaona light iri munomu riri on. Ndobva ndapinda munomu. Ndikati why light riri on ndasiya ndadzima. Ndikaona mwana akagara panapa, ndikamuti what are you doing this hour? Saka ndikuita project yangu yekuchikoro. Ndikamuti project this time log off enda unorara uzida kupedza project yako mangwana wabva kuchikoro. Zvikanzi right, mwana ndobva aenda kunorara. Saka time yakaenda kunorara mwana it was late. Mwana akabva aenda kuchikoro. Saka mwana anzi aikotsira muklasi. Saka achikotsira muklasi munhu asina kuwana time yakanaka yekurara. Teacher wacho akabva atora mwana akuti anzi mwana ari kukotsira muklasi. We suspect kuti ari physically abused kumba. Saka atora mwana, hanzi mune mwana wechikoro akabva asimuka shamwari yake akati takaona zvamuri kutaura izvozvo takaona pa YouTube pane video amai vacho vachirova mwana neband ane 4 years. Saka it became an issue. Vakabva vafonera social services neCleveland police. Saka ndandiri kutown, achazoenda itenge kutown. Ndobva ndaona foni yangu yaringa, Grangefield School Academy. Ndobva ndadaira ndikati Grangefield Academy kwakanaka. Zvikanzi no, I'm sorry Mr. Yuda to tell you kuti mwana wenyu is not coming back home tonight. Kana akuya kumba you will be accompanied by police and social services. Ndikati police and social services aite mwana, what's the problem? Zvikanzi I'm not telling you chazokudza ita vauya. Ndikati no problem, they are welcome. So ndakabva ndasvika kumba ndikati handi tinovamirira. Ndasvika kumba ndakabva ndafonera all my kids, Flo, Clara naShepard Junior. Ndikati uyai kunoku. Police are coming nevana nesocial service, so we just want you guys around to understand what's the problem. Right, Eustace zviri sei Tepsula zviri kufamba here. Saka ndakabva ndauya kuno ndobva ndagara. Takagara tese pano pamba. Havana kuya panapa, vakabva vaenda kunonzi Oak Tree Primary School, Oak Tree Academy, kunodzidza mwana wangu musikana. Saka takaenda ikoko, vakabva vafona vakati uyai Oak Tree, asi uyai naAshwens kane 4 years kadikaka. Saka takabva tabva kunoko. Ndobva tadrive motikari kubva taenda nemwana. Saka takasvika because of coronavirus. Takamira panze. Tamira panze, headmaster wepo ndobva auya achida kutora Ashi achibva aramba. Ndikamuti no, mwana wangu ka he doesn't go with strangers. Zvikanzi all right, can you dad and mom come in naye mwana. So we entered boardroom macho matakapinda. Tapinda boardroom, there were 2 social workers. There were 2 police detectives who were there. And there were
school staff were there as well. Saka tapinda imomo vakabva vatanga meeting yavo. Saka ini ndiye problem hearing. I told them, look, I've got hearing problem, so whatever I do, I record. I recorded them there. I recorded the meeting when they were telling us that, look, we suspect these kids are physically abused. Kumba vana vati vanorohwa nemabhande. Ndikati vana vanorohwa nebhande zvikanzi ndikati mwana anorohwa nebhande ndeupi zvikanzi we have interviewed these kids separately and they all confirmed that vanorohwa nebhande nababa namai. Ndikati inini zvikanzi yes. Ndikati no problem. Zvikanzi saka what we do, we need to take these kids away for safety. We need to take the kids away for safety. And they said there is a video on YouTube where the mom was waving a belt. So we conclude that these kids are abused. No problem. If you are 100% sure that my kids are abused or they are being smacked by objects or whatever you believe in, I've got no objection. Take them for safety. Because that's what you believe. Saka vakabva vatora vana ndobva vaenda navo. Saka we agreed that the kids should be given to the eldest siblings. So my third child took 2 and my firstborn took 1. So they went away. They said we are not allowed to visit our children to see these kids. So we were not allowed any physical contact with the kids. And I told my wife, look, we did not commit a crime. So there is no point of us forcing to go and see the kids. Let the kids stay there. As long as they say the kids are safe, let the kids stay there. So the detective said, since this is a child abuse case, we need to record the statements because we are carrying investigations. Then I said, no problem. I allow you to investigate wherever you want to go, whatever you want to do. Carry out your investigations. I don't want to hinder or to block you from investigating. So whatever you want. Then the detective said, you should come to the police station for a warned and cautioned statement. So I went to the police station with my wife. My wife was first interviewed by the police. Then the following week I was interviewed by the police, where I clearly told them that never in my life pandakamborova mwana wangu andirove vana vakabatwa nekorona nekumachaira. Saka vadaro tapa warned and cautioned statement. Mupurisa wacho promised to, the policeman promised to give me a call. Ndiye mupurisa akaita nyaya yacho. Anonzi Rebecca Leslie. Ndiye mupurisa akaita, this is Cleveland Police business card. Ndiye no detective wakaita nyaya yacho. Anonzi Detective Constable 934, vulnerable adults protecting vulnerable people. Saka ndiye akaita nyaya yacho detective. Saka ati interviewer, she said she was going to give me a call. Yeah, definitely they are doing that to black children. I'll tell you more about black children being taken from families for years and years. So Adaro detective yawe ndokubva and she's going to give me a call to tell us their decision, whether they're going to charge us of child abuse or they were not going to charge us of child abuse. She never gave me a call. She never called me to relay their decision as police.
Then from there, a social worker came. This is the social worker. Anonza Nico social worker. Anonza Emily Slater. The social worker akabva auya anonzi Emily Slater. Saka social worker akabva auya. We had a meeting mumba na social worker. Akachitibvunza kuti saka is this situation zvayaita, what are your opinion? Well, they were making decisions without child protection agents. These are the local authority, Mkomalet. Stockton Borough Council were the local authority. They sent a social worker. When the first meeting was done, the social worker was there. So what happened is when the social worker came here, we had a meeting where the social worker went. I gave a side of my story, and I told her never in this house mwanapa akamborowa panapa hapana. And ndakavabvunza ndikati video yacho muri kutaura kuti mai vacho vaiwevha belt makaiona here? Akati haana kuiona. So what are you investigating kana musina kuona video? Tikanzi vana vakataura kuti vanorohwa nebhande. Ndikati no, that's not evidence kuti mwana akuudza kuti ndorohwa nebhande. Pick any kid muroad, umubvunze did mom smack you? Anokutaura yes. Then you cannot arrest the mom because you end up arresting the whole country. Ndakamutaurira my side of story, and ndobva alright, saka ndichaita child protection meeting yatichaita. Pachatsvagwa an independent board, rina chairman ari independent who is going to chair meeting yacho. Zvikanzi what do you prefer? Inini I prefer face-to-face conversation because I've got hearing problems. Zvikanzi because of coronavirus we've stopped my face-to-face meetings. Saka tinge takuita iri virtual meeting. Ndikati unfortunately virtual meeting handizonyatsounzwa nechida kunyatsounzwa. Zvikanzi we can't help it, that's what we need to do. Ndikamuti no problem. Andokuma araini kwangu Stockton Newcastle. Brit uri kunoku. Saka ndakati no problem. Ndobva ndadase. Ndobva ndagara. Saka my daughter aida kutenga ndine mubhedha wakanaka. Nemubhedha wakuti ndiri kufunga kuti ndikafa ndosiya here mubhedha. Dai zvainzi ukafa unotakura mubhedha wako, unosirwa mugova urarira pamubhedha wako. Ndakatenga mubhedha wakanaka. Saka mubhedha iwoyo manje my daughter aingonditi daddy, where did you buy this bed? Saka ndaimudza shop yandakautenga. Zvikanzi can you take me to that shop, I need to buy mine like this. Saka ndakaenda nemwana wangu ndichinomuratidza kwandakatenga mubhedha. Mubhedha iwoka unoona kuti vanhu tichiramba kufa tine zvinhu zvatinazvo zvokuti ndikafunga ndikafa ndikusiya Benz yangu, ndikusiya BMW yangu, ndikufunga ndikusiya mubhedha wangu wakanaka. Hanzi I went to Poland to start my business, but I have my family in Northumberland. All right. Saka ndakabva ndati ndobva ndaperekedza mwana wangu unotenga mubhedha. Akasvika akawana similar bed akabva atenga. Ndikati zvamuri muzononoka muka kuenda kubasa because mubhedha unonakidza. Policy yesocial care kunoku yakadhakwa. At times I feel stupid when I deal with such issues. They just refer and mark it as urgent. Yes, that is the referral. So whilst I was there, ndakabva ndafonerwa na chairperson anga apoindwa wacho kunzi achair a meeting, ape a decision. Saka that chairperson wacho paakandifonera, I was relentless. But first of all, andifonera akanditi ndiri chairperson aapoindwa ainzi Claire Semo mukadzi. Ndiri chairperson aapoindwa kuti ndiite investigate tione kuti nyaya iyi toifambisa sei vana. Saka as you miss your bed, I do miss my bed. Even if I die, ne COVID,
I'll miss my bed because hey, I love the bed. Bed wakanaka yo. And I don't kuna mai mwana ngati ngaticheka kamuka mwana pa mbed wakanaka. Because mmoja wazarwa Zimbabwe tichirara pa zvimbedha zespring uri kejeke. Ndaswera mukoma Brian ndaswera zviri sei. Tairara zvimbedha zvespring kuti waimuka wakanyorwa musana kejeke mbedha. Unotonyara kutamba nemukadzi wako nebha anenge achinzwa. Saka kuno kwakuna mbedha yakadaro kune utefu mbedha. Saka ndakabva ndadaira mukadzi wedu ndikamuti zvikanzi hey tozoita a meeting hanzi nasi manakidza as I was in that situation you never win because all panel will be women. Yes, that's true. Saka ndakabva ndamutaurira mukadzi wedu ndikati teerera pandakaenda kuenda warned and cautioned statement nemapurisa. Mupurisa wandakaenda naye warned and cautioned statement akanditi she is going to call me to give me a decision whether they will take me to court for child abuse or physical abuse or what. I am yet to receive that call. I am yet to receive that decision. Already matove ahead makuda kutondiitisa meetings ndisandaziva decision yenyu yakamira sei kupolice. Ndikati I am sorry I'm not going to participate in such meetings because one, physical abuse of a child, to me as I understand it, it is a criminal offense. That is a chargeable offense. Yekuti ndinofanirwa kuenda court before a magistrate to answer such allegations. So imimi maakuda kuuya kuti mundiendese kuzvimakangaroo meeting. Ndakamubvunza kuti are you a magistrate? Zvikanzi no, I'm a chairperson. No. I don't expect this case to go kuzvimakangaroo zvenyizvi. I expect it to go to court because this is a criminal matter. Azvite tozoona decide ipapo kuti tozoita sene yacho. Ndikati no, I'm waiting for police confirmation decision. Kana mapurisa vati kuenda kucourt toenda kucourt. Kana vati hapana nyaya vondiudza kuti hapana nyaya. You can't jump into other issues before solving other issues which are there which need to be solved. Saka ndakamudira rafu mukadzi ndobva ndamukata akabva andisendera email akandisendera mapaperwork akandisendera achiti kana une any question nyora apa utumire. I didn't write anything. Ndakamudza kuti I won't do that. Mean to say vese vanhu havana vana ndozvinorwadza vanenge vasina vana. Urudziswa kuchengeta mwana nemunhu asina kumbozvara asina kumbochengeta mwana akaverenga theory yemubhuku asikatozoti mwana andin'ee kana achichema. Ndakati Satan. Saka mukadzi ndakamuti Satan, I don't come there. Saka takazogara later on social worker akauya kunyengeraiwa ndikamuti right, let they send the link. Indobva asenda link ndobva ndakuvarekodha manyepo aitaurwa nasocial worker ipapo. Ndakarwa nehana. Mukadzi wangu akati what? Why is this person lying like this? As usual quick recovery. Mkomada inwa mvura nekudya hanyanisi like I was told by Baba Nyasha from your WhatsApp group. Thanks Eustace. Tungodya inotopera onye ndichingodya ndikatimbodya mbichana boss. Ndiri kudya mufana wame onyeni. Saka ndakamudza rafu mukadziyo ndobva ndati I'm going to record you. Saka kanditi if you record us are you going to put this issue on social media? Ndikati of course it's a public interest. Vana vangu vakatorwa ndakaudza my community vana vangu vakatorwa. So at the end this will go straight on public. If I'm convicted in child abuse it will go on public. Saka public has got right to know. Dad. Hi dear. Space. Is it not bedtime, Ashley? Yeah. Good night. Good night. Bye-bye. Anditi maona. Saka ndakavarambira. Saka musi wacho yako nditi saka iwo kana ukati record ngati yes of course I'm recording. Akonditi saka uchirekodha iwewe patikapedza nemukataura zvamunenge mataura
tobva takubvisai tozopa decision yedu musipo. Ndikati whatever you do, as long as it is recorded that this is what you have said, you are going to remove us when you are deliberating on your decision. No problem. Okay, let's go ahead. Tobva ndavarekodha vachitaura. Social worker akunyepa zvikanzi pandakaenda kunoona family yakataura kuti inoda virtual meeting. Ndikamuti you are a blatant liar. Ndakamuudza you are a blatant liar. I've got a recording andakakurekodha. When I told you ndine problem yenzeve, I prefer face to face meeting, and you said no because of COVID. And why are you lying now? Hey, I'm not lying that. No, I've got the recording. See that I can play the recording now if you want, so that the panel really know you are a liar, you're a blatant liar. So you will find with you. Hanzi nditry D3 chatry. Saka you will find utakanetsana ipapo. And I labeled them liars because you create stories. You are liars. I don't know why you lie. Why you hate black people like that. Saka but Z. Mulungu hari kunzilaya ndochokwadi. Akabati Z. Ndichimungudza. Kana chairman wati hey, point of objection that no objection. Let me talk. Ndima ndi-invite pano. Vakatozona kuti vakaita mistake to invite me. But at a meeting yacho vandataura my side of story. My wife spoke my side of story. Mukadzi wangu akatotaura akati munhu akanga akabata band pavidhio ndini ndakaweva band. Why are you including my husband? Murume wangu mhosva yakapara ndeye Shepard haanga asina kubata band. And if you go on Facebook pandaisa video yacho, you can tell nandiri live on Facebook on the day ndichitorova minyo yangu yandatokangirwa zvangu. Vanochinja kala. Saka ndakataura ngati you are a blatant liar, social service, you are a blatant liar, social worker, you are a liar. Apa yanga iri virtual tichionana ngati you are a liar iwewe. Say the truth. You are a professional person. I don't expect a professional person to lie, to behave the way you behave. Saka zvese ndaitaura ndichirekodha. Saka vakabva alright Mr. Yuda, ivaona kuti now ndakumuzara manje. Ndakumuzara nemibvunzo nechii. Vakabva vandistopa zvikanzi no, that's it, that's all for today. Saka takuda kumupa decision yenyu, takubvisa ine kati no problem. Ndobva vandibvisa. Thanks maybe. Ndobva vandibvisa ndobva tagara. Saka ndakazoona ya email. Social worker yaka akabva aramba kutora this matter, akabva I don't want to deal with this matter again. Saka akabva aisa an assessment, initial assessment report yake yakatisira. So I looked at the initial assessment report. It was a fabricated report full of lies. Saka ndai highlight out I am a nyepo. Zvese ndaka highlight ndichinyora kuti manyepo. Ndobva kwauya mumwe social worker wechirume anzi John Hutchison. Asvika social worker uya zvikanzi I've taken over this matter. I want to hear your opinion. Ndikamuti at the moment handina opinion yandokupa. I'm still waiting for police decision. Kanze police decision yakapaswa kudhara. They passed the police decision. Then what did the police say? The police, they said they are not taking any further action on this matter. Do you really understand? When police say they are not taking any further action, what does that mean? Hey, that means there is no case to answer, Saka. The case Mapurisa withdrew it. So why are you here? When there is no case to answer, that means these kids were not physically abused. There is no case to answer. So why are you here? Urukudei. Hey, I'm a social worker. That is the integration. My friend, you are talking to Munagarera Vana 8. I've got 8 kids. How many kids do you have? You want to teach me how would Vana say? I'm the 1. I'm a forensic scientist. I know law. 2. I'm a qualified teacher. I do safeguarding. 3. I'm a student nurse. I do
safeguarding of vulnerable people and vulnerable children. Saka makosi andakaita ese iwayo kusvika nhasi for the past 12 years. Uri kureva kuti they never taught me anything. I never learned anything out of that. Wakuda kuuya uda kuzondidzidzisa today. No, I don't entertain you. Come get out. That's exactly what they did. I'm to get out. That's what I'm going to I don't want to get out, man. Out of my house. No, Mr. Yudenga, my friend. Don't try to label me that I'm a violent person. Because I'm going to push you out. You've got no right to be here. I've got no case to answer. Get out. But I'm trying to solve this matter amicably. It was solved already. You're not going to solve anything. Get out. Vanonyora ripoti yako zvikanzi taakuisa vana child protection plan. Ndakabva vandisendera email. We're going to put these kids on child protection plan. Vandaverenga email yacho ndikati nono vanhu vakujairira. Ndobva ndafonera solicitor akambomirira. Akanditi yes, I'm able to take that matter. Can you write everything that happened? Ndobva ndanyora zvese vandasenda Appleby solicitors. Ndobva vanoverenga. Appleby solicitors ndobva vavanyorera nekukasira zvikanzi makapara mhosva. The way you took those kids away from their parents, you committed a crime. If possible, can you take those kids back today? Saka ivo vane malawyers avo vakanogara pasi. Malawyers avo akavaudza the same. No. This was not the procedure. So please take these kids back home. Saka ndakatorara nidzo dog. How will be defining you that get all soon? I lost last Saturday, but one same day I thought I was down, but now better. But ndakaramba kuenda kuchipatara akafa after 5 hours. Ndochokwadi ichocho. COVID ndokuuraya kwainoita. Ndosaka mukoma ipi mano ndataura ndikati ndogona kuendiri live. Chitaura zvine power chitasei. Ndogona mukandisipo mangwana. Ndozvita COVID. Saka ndakabva ndatoti kwaari ndikati ndakabuda ndikamona ari panze. Ndikati you're back again my friend. What do you want? Ndakamudza kuti aenda apo ndakutema nedemo. Vandamonga kati yamushipadi ndikati mira ndimudze chokwadi. Kana aenda apo ndakutema nedemo panapa uri nitasa kugara peaceful life yangu. Who are you? What do you want? Vana vangu vakatora. Ude ichi pano. Zvikanzi no, Mr. Yuda, I've brought you good news. Good news day. Musataura kudaro mufi. Ameno atendegire ndokona mukandisipo. Ndizvekufema kaizvi. Saka ndakabva zvikanzi I've brought you good news. What is the good news? What is the good news? Auda undiwigira panapa. You've traumatized me for so long, man. Zvikanzi no, we are bringing your children back. When do you want your kids? My friend, I want my kids now. I told you a long time I need my kids. So I said, okay, let me bring them on Monday. I got Friday. Let me bring them on Monday. I got no problem. If you are bringing my kids on Monday, thank you so much. Bye-bye. Around ndakavhara dhoo akamira panze. Ndakavhara dhoo akamira panze. Tsano zviri kufamba here? Tarwa neCovid kuno kutsano. COVID-19. Ndakavhara dhoo akamira panze. Maudhonga. Get away. Satan. Ndobva aenda. Saka Monday acho haana kuuya nevana. Vandamufona ngati, where are my kids? Come on. No, you can go and take the kids. And thank you. Vanaro gonyeti rangu vandasvika vandatora vana vangu. Vandauya navo. Yes, I was vaccinated. Look, fully vaccinated. Ndo card rangu. First dose, second dose, I was vaccinated. But as you don't vaccinate, or any COVID, you know, any under vaccine muropo. Aposangana masangwa, they are bloodshot. Sorry, you are sick, and also
what you face. Ndoko kabva chirwere chacho kachichi yatiri kutaura. Ndakarova Pfizer, inonzi Pfizer. Ndo yandakarova iyi. Pfizer. Saka you find kuti ndakanotora vana vangu ndega. Ndoaine vana vangu kuti asvika pano ndikati tsvina yanga ine vana. Unozati vasikana vachiri vana vangu vasikana vachiri vadiki ka. Havasati vanyatsoziva kuti vana vanochengetwa sei. Saka ndakabva ndavati vana vangu ngavageze, vakageza. Saka kugeza kwakaita ndakatanga kunotisa mukomana mukuru, he wasn't well. Maso ake anga akatsvuka, aingoti pe zvikosora. Clinda, are you okay? Zvikanzi I'm okay dad. Tikatokuwaridza mubhedha wavo. Vana vangu ndakavatengera madouble bed. Mubhedha ndakavatengera mubhedha wekuti kana neunongosvika kuti dai uri wangu. Ndikavawaridzira zvakanaka, vana vakarara. But mwana wangu wasn't well. Saka pachingopera certain days, mumzi wacho atanga pe. Ndikati uchachiko chikupepepe panapa isingaperi. Handimona. Hatina kuziva kuti tatakurana nazvo. Saka ndiri kutaura kuti kuvaccinatwa hazvireve kuti hakubatwe neCovid. Unogona kufa neCovid. Saka tungorwa idzodzi onyeni kuti try kufema. Bozi unogona kuti adabo utadza kumuka. Handinoona zvazvoita. Saka you find kuti ukarega kuzvimirira unoita problem. Mune maZimbabweans muno vakatorwawo vana 3-4 years ago nanhasi havasati vaona vana wavo. And the high number of people vanotorwa vana, they are blacks. Very rare kuona varungu vachitorwa vana. Maona video yandaisa nhasi. Video yandaisa pa YouTube, yandaisa pa Facebook nhasi. Pandakaenda kutesting ningiri zero. Bozi ndakaona madam pe ndikati handitoteswa kumana. Tingangorera chirwere panapa. Saka takabva taenda tikanoteswa. Results achiuya kanzi all positive. That means the rest of my family tese tine COVID. Vakwasha wangu 2, vana vangu vasikana 2, muroora wangu, mwana wangu mukomana, vana vangu vadiki, mai vacho naba. Zvoti kana kuri kufa, ese andiri kutaura makofi. Ekuti munopinda busy mafesi. Ekuti macherera anenge akatira kata tafa. Handini maona. Saka tikunamata wana Mwari kuti kana kuchufa regai kufa isusu madhara ane misoro yachena. Wospeyawo vana vachiri kukura. Ikarova isusu vedu madhara ma50 years tasvika. Mai vangu vakafa ne50. Hazvishamise. Tasvika ma50 years. Saka it's okay. Tikarova pasi isusu mbosiyachi vana vakurewo. Handimuri kuona. Saka you find kuti blacks, they are targeted in this, especially region yatiri, Northeast England. In a too much racism. Mkaona video yandaposta yaya ndiye nezuro. Saka nezuro takagara ndaingonzwa kuti miri wangu handisi right, ndiri kurwara. Ndaisingazivi ndiri kurwara chii. Ndaingonzwa flu. Handimona, ndaingonzwa flu ndichiti flu saka ndaingoti iflu zvayo. Saka ndakati kuna madhamu ngati rega kubika, regai titsvage zvimafast foods tongodya torara. And they make money. Yeah, ndakanzwa kudaro kuti every child they remove from a family they get paid 10,000 pounds. Mari yakawanda. Saka wachiona blacks, they are easy targets. Why? Because English is not our first language. Unoona kuti vanongopika mwana wotongomutaura zvakati. Iwo mai ukandotaura, ukatadza kutaura chirungu chacho chavanonzwa iwo, watobatwa nemhosva, vana vakutoenda uchavawana. Saka you find the largest number of vanhu vane vanoitwa nesocial services,
these are black people nema-Asians. That's the largest number. And vana vacho ukazoda kuvaona how they treat them unochema. Kana vachingosvika age ye16 vakutokandwa muroad, zvato mombe dzemashango, ukasangana nazvo muroad muzvana zvacho unoti my wakan. Ndozvatakaudza vana from Africa kuti vaite here izvi. Andiona ava vanenge vasina life yakanaka vana ivavo. Saka taangoti hano, as long as my kids are back. I'm not sure Sanda knows much better. Imi muri magweta kana Sanda. I don't know what they get. Saka you find after that my kids were back, but my kids were not well. Vakauya vane COVID vese. Waiti ukatasa ashimadziwa mukuru ari pepepe. Saka tese takazotobatirawo kuvana. Ndokwatakawana COVID. Because hapana pataifamba tisina mamask. Taisa kupfeka mamask kwese kwataienda. Saka they took my kids away vasina COVID, and they came back vane COVID. Ndosaka daina ndine mari ndaitsvaka kana gweta rekuti I can challenge them in court. And ukosangana kuti vasuwa nekuti chavakabvisira vana vangu, there is no reason at all. Hapana kana mwana akamboabuse. Ndakaramba mukoma Takudzo, ndakaramba. I don't engage in a child protection plan. I said no. Even my solicitor told them no, I can't. Ndakataura handina mhosva yandakapara. You can't pick munhu mustreet obva wamuti akusapa child protection plan. What for? Pasina nemhosva yandakapara. Saka I told them no, I'm not engaging in that. Ndakaramba. I refuse. Because handina mhosva yandakapara. Even if you watch the video, you won't see me kana kutaura nemwana. Ndaitotaura live on Facebook ndichitodya chikafu. Saka I don't know how they picked me kuti wewe munorowa vana. Ndikavati produce the evidence, havana evidence yacho. Check on Sando social services website. You understand what I'm talking about. You can get legal advice and there are organizations that can help. Sanda ndichagire ndo buru wangu. Ndikandire ku inbox ndisandafa ne COVID, because definitely I can take them to court. They took my kids away. Vasina zvirwere, vasina COVID. My kids are now suffering ne COVID. And the likelihood of death is high ne COVID. Tese takurwara. Anditi mana. Anditi monzo nyati kutaura. Saka that is what is happening. Video yamaona yanda posta. Yanda chitaura nezvayo. Saka ndakati kuna madam nezuro ngati zvatiri kunzwa izvi uyu ari kukosorapo, uyu ari kukosorapo, uyu ari kukosora. Munhu angasakosori nezuro chete ndini. Ngatichirega tikusipeye kubika. Hatiwanzodya nonsense panapa. Mafast foods hatiwanzomatenga. Saka ndakabva ndabuda kuma 1 AM. Ndikaenda mutauni pakanzi paAli Cafe kunotenga pizza nekebab kuti vafana vadye. Saka ndakasvika paipa ndandiri mushopu inini. Mushopu mana ndiri zvarungu zvamaona pavidhio zvazviri mushopu. Zvichimirirawo food yazvo yaipiripiwa. They were behaving like cats, behaving like makonzo. Ina hana kumbovadaira because I had nothing to do now. Thank you, Sanda. Saka ndichikufarira. Ndo bhururu wangu. Mr. Makombe. Regai ndikuti Mr. Makombe mava vanhu vakuru. And so I remember you posting about getting a vaccine. How then are these things useful? My vaccines are useful pakuti anoreduce impact of this disease. Dai handisina kubaiwa. Pamwe ndisingatotaure nemi. Mangwana chaima kutonzwa kuti taiwadzana naye, taiwadzana naye. Handizvimona. Saka zvinoreduce impact. Hazviroti haubatwe nechirwere. Zvakafanana nekuti ukatora kana une shop ukatora haya mahobho pagedhi, hazvinoti vanhu havabika, zvinongobiwa mahobho aripo.
saka takaisa mahobho anonzi vaccine tinongorwa necovid vaccine iripo. And you can claim compensation when they brought them back to you. They did not test them and they didn't have any proof of them being tested in their care and they just sent them in a bad state. Exactly. They send my kids in a bad state and my kids vane COVID. And pavakavatora vana vangu they were okay. Ati kuna kwataienda nevana vangu. Taigara tiri confined muno. But vana vangu vakadzoka in a bad state. Waiti ukavatarisa mwana wangu waichema. Mukomana mwana wangu chidiki chine 4 years. Chakaya chakaonda kudai. Panapa chaidya zvachoda. Ndakatenderedza social worker pana ndikati ndine 3 mafridge ari panapa. Ndine 1 iri muroom muno muhombe inenge yakazara chikafu. Ndine 1 iri mucorridor hombe inenge yakazara chikafu. Ndine deep freeze iri mukitchen iri kuputika nenyama. Ndogara ndakasitoka chikafu. Ndoziva ndine vana. Ndikaita problem ndashaya mari, vana vangu vanenge vane chikafu chekudya. And let's take care of ourselves, guys. Last year I coughed for nearly 2 months until coughing blood plus flu lost weight. Zvakaoma. Saka you find kuti zvadaro. Mabhuna aya aive mucafe memwe. Vakabva vabuda. Vasevwa food yavo ndobva vabuda. If you look at that video, vakabva vabuda mucafe. Ndobva vasara mufesa aive manga ari muIndian. Ndobva vakunditi, you see brother, these people they've got bad manners. They don't know how to behave. You see? Saka vakazvinzwa manje vari panze. Ini ndine problem yehearing kandi sonyasonzwa kuti madecibels acho akamira sei. Saka vakazozvinzwa vari panze. Kubva kwauya anga akapfeka dress white. Zvikanzi, what you are saying, we're behaving bad manners. Zvikanzi, ndobva ati, you are behaving so bad. Ndobva kwauya kamuka kacho kakapfupi kacho kakapfeka jean kakasvika. Zvikanzi, nigga. Kakutuka kakuti nigga. Saka ndakaona kuti nigga watu ndakabva ndati rega ndimurekodi. In the event that paitika an incident and then I can give this video to the police. Ndobva ndakumurekodha achipopota achipenga. Paipenga kudaro akabva apedza boyfriend yacho ndobva yabva yamuti let's go akumusunda akamuburisa panze. Saka apa do zvikanzi unoziva kuti zvavanga vachiita vanotozviziva vanhu vaya kuti zviri illegal zvavanga vachiita. Bozi akabva audza mumwe wake zvikanzi uri kuziva zvavanga vachiita, that black guy anga achikurekodha. Ndobva auya pandiri zvikanzi fucking nigga. You fucking bastard, fucking nigga. Akapenga bhunu rakapenga kumira bvudzi kudai. Svika ndakabvute foni yangu ndichigwanisa foni yacho. Murume wacho ndobva akuya kundibaya muromo. Ndakura varume. Ndakanamata nezuro ndikati pamwe ndege yoda kudhipota vanhu pamwe ndini ndikuenda. Ndakanamata ndikati Mwari kari kangu ngadai muromo wababa waratobhucha kutaura kwandiri kuita. Ndabhucha munhu pandakaona kuti 1 akadhakwa 2 akatasa mukanwa make. Ndobva ndakazomubvunza ndikati, why are you calling me nigga? What have I done to you? I'm recording because of your behavior. Murume wacho auya achaja manje kwandiri. Satime yakachaja kwandiri, mumwe wacho anga akapfeka green t-shirt yakazo apologize. No my friend, I apologize. Ndikati no. Let me warn this idiot. I can melt him right now if I want. But I'm a law abiding citizen. Ndobva ndamuregera ndobva abuda. Satime aibuda akabva asangana nemumwe mufana wekuAsia. Handimuzive mufana. Akangosvika akati, what are you saying? Nigga, who is nigga here? Andora, mbana chachi pfupi so. Ndakaona chapfupika so kuti dag. Changonzi bhagu chiblazi chacho chine t-shirt yeblack bva chane gotsi. Saka pakanorovera mhenda akanorovera paipa akachekwa chese vangorara kunge munhu akafa ipapo. Saka ndakabuda bva ndatarisa ndikatoona kuti munhu atokuvara kwa. Saka mukadzi anga nedress rewhite bva kuti call the police. Ndikati call the police. Bva ndatanga kurekodha futi ipapo. Kusvika mapurisa asvika ndichirekodha. Saka pakaya mapurisa vakabva vasvika vachibata inini vachindisa pamadziro zvikanzi tell us what happened. Ndikati I don't know. Ndakutoitwa ngesuspect ndini manje. Akuti akurwa chiredho chake, nditiudzei CCTV tine black guy akadai panapa.
saka cctv inenge vakataura vakati no leave that black guy haana zvaaita angomirawo ipapo. Saka food yangu yakabva ndavhura motikari yangu ndikati kanda isa kubackside. Ndobva akuti what's your name, vakundinyora madetails, namba yako yefoni ndakumupa mupurisa yeye. Ndikati no it's okay. Zvikanzi no you can go, we are sorry to hold you here. Kati no problem. But zvawaona zvii zvaitika, ndikati vanhu vese handitombovazivikana pavarovana ndandiri mukati mushopa nazvandakonai. Vandi no it's okay, you can drive hako uenda. Ndobva ndapinda motikari mangu, ndobva ndadhiraivha kusvika patraffic light. Ndakana 30 minutes ndiri patraffic light rakaita red. Kusvika mupurisa yatozomhanya zvika no pfuura uende totazona kuti light rakafa. Ndikati thank you. Ngati mai vanenge vakutondida. Ndadhiraivha kuenda kumba. Saka you find in that video vanhu boss iye akanditi pandakamutaura naye ndakamuti I don't know vazorovana, but she was just shouting at me, nigga, fucking bastard, this and that. Handina chandamuita kana chitaura naye handina. Nanombomudaira. Ndobva akunditi kana akutuka achikudenigrade zviri racial, you can make a report to the police. Ndikati no, I'm not that type of a person. Honestly, I'm not that type of a person. Kubva ndazvarwa svika nhasi handabva ndamboisa report kumapurisa. Ndaitoti iwewo kana wandinetsa iwewo ndokudhaya unoisa iwewo report, kwete nini. Ndaizoenda ndiri defended. Get well soon, Tete Gire, thank you so much. Ndaizongenda ndiri defended. Most of my cases ndine ndiri defended. Because indokusiya otambarara miswe nozokudimbura muswe. Vazhinji vandakadimbura miswe. Saka ndaizopesera ndahandini accused. Ndakuenda kukoti vanasanda vachimhanya vari magweta ndadefended. Anditi maona. Saka ndo video yamaona yandakaisa iyayo. Saka nyaya yandiri kutaura panapa inyaya yecovid virus. Ndoyatisvitsa kwese ikoko. Kundizoexplain how I got the covid. Kundisvike nhasi ndakusvika pakufa. Haisi covid yatakanotsvaga, icovid yatakaunzirwa nesocial services. Ndaitaura last time, the same people with social services. In 2010 vakambondibvisa pamba vachiti warova mwana wako. 2010, this is second incident. Atete Cecilia, how are you? Pavakandibvisa pamba 2010, ndakaenda ndikanogara gore rese ndichigara kuMiddlesbrough. They never allowed me to see my wife. They never allowed me to see my children for 1 year. Clio, atete Clio, ndakazvibata. Ndopa ndakaona kuti age sometimes inoita kuti munhu ubehave. Ndosaka chinzi vanhu vateererai vanhu vakuru vachitaura. Ndakazvibata nezuro. Ndopa ndakanyatsoona ndakura. Daikari kare kangu. Taitaura zvimwe. Daikari kare kangu. Taitaura zvimwe. But ndakati ndakura. Ndakati ndakura. Ndega ndakabvuma ndikati ndakura. Kana vari pasi vachinditarisa vanoona kuti mwana uyu akura. Muri kare kangu hawaita kundibaya muromo wangu hawaita second wakamira. Hauite second wakamira, unibaya muromo wangu kana ubaya ziso. Hauite second wakamira. Ndokukuvadza. Ende vazhinji vacho vakakuvara. Vakazvitry vakakuvara. Andakambotemwa nemaplastic bottles mubhazi ndichienda kuH Metro shopping center Newcastle upon Tyne. Newcastle handikudi. Ndakarova vanhu, polisi ikauya, bus driver akati look at the CCTV what happened. Ini ndofunga neropa rakashata because wanada kurowa ndorova zvokuvadza. And kanda kuvadza kazhinji kacho unozonzi munhu afa. Thank you so much. It's frozen. Mkoma John haisi internet yenyeto. So you find kuti ndakatotaura nezuro ndikandakura. Ndega I appreciated myself. Pasina munhu anokuappreciate yuda wakura. Ndakati Mwari makaita henyu kundita mupostori ndakura. Kubaiwa muromo nebhunu norega kukudzorera. Ameno. Ana Mwari wake munhu.
Nofunga mwari wake ndiye akazoita abhuchiwe panze. Because akanozobhuchiwa panze manje. You understand? Saka i-coronavirus. 2010 ndakapindana nenyaya dzakawanda dzandakakutaurirai kuti ndakugara kuMiddlesbrough. Iyo nenyaya yedu yekuda bonde. Wakwanisa kugara gore munhu wechirume usina kumbodaidai. Ndakatanga kupindana nedzakawanda dzakazotipesera takuvharirwa mapurisa, rape and harassment, unofanirwa kudhipotwa, what zvakawanda zvandakapindana nazvo. But zvakapera izvozvo. Benzi rekusocial work ranga rakutora nyaya dzacho dzese, akambosungwa gore rakati zvakati, akasungwa gore rakati zvakati, akasungwa gore rakati zvakati. Saka munhu yaaite. She was now painting a monster out of me. And I didn't know good you guys experience so much racism out there. We do. At Atete Marigold, we do experience racism yakanyanya. I've posted the video for you guys to see. I've tagged Cleveland police. You the Estonian. I'm dalalu. My is wakanya Estonian be Estonian. Yeah, Estonian inoparira. Maizwa mdara nyaya yaye. Saka ndo yakatisvitsa kuti tane list renyanzu. Ndakazomubvunza social worker ndikati alright ngatitiende nyaya yako one by one musi wemeeting. Ngatitanga nenyaya yaAugust ya 2010 yawakanyora ndakasungirwa kunzi warova mwana wako. Makanoendesa kucourt? No. Why did you withdraw the charge? Because there was no evidence. So why are you bringing it now? You just want to pay in the monster. Munhu is a monster. Tikabva hapo akauya nyaya yekunzi wakasungwa 2012 August. Ndikati yes. Uchinzi wabafoni. Ndikati yes. Ndikati amuna here amapurisa havana here kuinvestigata nyaya. Zvikanzi yakainvestigate. Ndikati haina kupera here. Kana isina kupera, if you still feel kuti inoda kuti ndiende kucourt, because I was, as far as I'm concerned, I was cleared by police on that charge. I was never even taken to court. And I don't know why you are bringing it. When you asked the police about my previous record, they should have given you their decisions as well. Could you understand? Could you, whatever you are bringing forward, these were false allegations. Similar to the allegations that you are laying today. You're a blatant liar. Taenda nenyaya dzake dzanga akaleya one by one kusvika kumapeto. So tell me, why did you bring cleared issues here? Because I'm just a black man. You want to show whoever you want to appease, could this black man is a criminal. Andiri mona. Anzina chira, sorry, changosvika Yuda. Asi muri kutaura nyaya yemadetentions ariko mazuva ano here aya, asi manga masangana nacho. Inini handipare mhosva chera. Handipare mhosva. Izvozvo zvazvisangane neni. Kutaura COVID yandirova. Mungwarire vana chera, mubatwa nemurohwa neCovid. Ndarohwa neCovid. COVID yandirova. Ndikuigirwa COVID nesocial services. As I experienced racism nearly every day, I'm grade 3 at work. If anything happens, I'm supposed to make a decision. White people doesn't like that. I don't mind about racism, so, because I know how to deal with it. Rakambosangana nerimwe bhinya mutaunu. Rechikadzi rakaburisa maziso nembanje kudai. Zvikanzi go back to Africa, Africa needs you. MaBritish aive pakati sleep here. Ndikati no, I can't sleep here. COVID iriko kunzo yakaipa chera. COVID inouraya. Saka ndati gaindiye live on Facebook. Pamoda ndo last live yangu. Pamangwana nenda rowa pasi. You never know. Boss COVID paunongo chita handri kunzwa right pai. Ndakagara sonenge chika mapapu. Zvese munopinda mweya wokufema nekubuda zvese pazvinoita magasi exchange zvoblock. Saka paunongo chita handa abho pai ngono gara pasi so bye bye.
saka covid unofa wakavarairwa. Shamwari yangu yandakakura chitamba nayo ndaiti young brother wangu Ozi akafa last month necovid. Nhasi ndaveswera nichingoverenga ari mala rest in peace covid, rest in peace cause covid, rest in peace. Hey ma1 ndochokwadi atete flow because racism taiitirwa tiri kuZimbabwe. Kwaidonge kune zvikoro zvaidzidza vanhu vachena kwatasingabvumirwi kusvika. Maklabhu aienda vanhu vachena kusingasvika vanhu vatema. Zvataizviwana zviri muZimbabwe, but we were the majority and these people practice it vari minority. Kuzotaa munomu mukatarisa chimukadzi chachindituka kuti fucking bastard nika tarisai mazino acho ndonyasoona kuti zvakatopera nekokeni mazino asi nohanzodza ufi necovid. Thanks atetegire, thanks so much. Let's hope kuti covid will spare me because ndikafa ndisina kufulfilla freedom yeZimbabwe panenge paitika mabasa awo zvawo, but dai Mwari wambondisesekedza kuti ndimboona kushandira nyika. Ani ngoma yuda try remedy yandanyora mucomment section oro ndokuisirai kuinbox chichi. I think inbox ndomboma because pacomment section dzinomhanya handizodzione plus kandapedza dzonetsa kutsvaga. Inbox will be the best. Mamwe ndarova maconcussions atachipiwa, mamwe ndarova mabarwa ndarova necovid decent. Yakandinama covid coronavirus 9. Ndatopinda pastatistics ka ukanzi makwarantines akafa because one chapinzwa muBible. We have the quarantines. Ndisi pamwe bhuku rechinumber 65 ameno. Ngomaida long time akadi self lie same. Muri yangu iri kutambura mukoma tafadzo. Musafadze masiyawo nekufa yecovid. Ndatofonerwa nemwe mupana wangu masikati zvikanzi haupo here palist revanhu vari kuuya timbokukanga mudhara iwe. Ndikati kana ndipo pamwe nini ndiri munext plane, you never know. Tachitoseka zvedu. Pane mupana wandongowirirana nawo mwe ndakamboshandawo nawo but iye ari kusiyaiwo kanzi haupo here palist revanhu vari kuuya. Tione kuti kana uripo titosanokugadзirira iwewe toda kugadzirira. Ndikati meno try next time. Apa handipo handiri maona. Zvinhu zvinosuwisa zvinosiririsa. Vana vari kuendeswa kuZimbabwe tazoverenga judgment because paitwa agent court application. Agent court application yacho yazodzoka yotaura kuti home office inofanirwa kusefa vanhu avo because kune vanhu vari kunzi vakaitiswa interview vachinzi vapuwe agent travel documents vanzi vavo havaende. You will be fine. Everyone need MOT in life. Thank you Mkomalet. Thank you so much. Handizivi kuti but MOT atinayo yecovid yakaipa man. Yakaipa. Unobhuira nyama urubhuiriswa mukati kubhuiriswa. Virus racho rakaipa. But tinongonamata kuna Mwari kuti kana rakurova so hapana one way or two ways. Ungarambika ndikutaura kuti rova virus rirove nhingi risiyane neni. We are the people, we are the candidates. Saka tatorohwa nayo so zvakatokwana kwatasa maziso aya the blood shot. Wanzi kana une covid kana kuti unorara unotosvika kuti ndomuka here. Andoona but isusu semapostori tinozbelieve kuti kune umwe upenyu kudenga uko ndo watiri kuda iwowo. Zvichanaka baba, ndatenda baba Amposhi. I will inbox you that recipe and I said thanks Mkoma Johnson. Saka it all depends. Ukakosora tsinga dzese dzinenge dzichidaira kuwadza ndofunga ndo dzinozoputika wakufa idzi ropa richizara kufa. Hazvina basa kana ndafa munongochema. Ndichiuza you will be fine my son. Thanks mom.
ndichiruziva tichimba mwana wenyu raive gamba gamba redu mwana uyu raive gamba ndipeiwo nguva yekuchema gamba redu mwana uyu raive gamba hakwanisana kuimba 2 minutes wakukosora ikakachikosoro kana ichitaura kudhara taikashandisa kutsvaga vasikana evo zvikwati vanhu vanotiza kuti kuuraya necovid mavoice anoenda judgment yati kudii judgment yanga ichiti vakainterviewa nezimbabwe government vakapuhwa ma-emergency travel documents they are at risk they must not be deported no matter kuti akaita mhosva yakaita sei saka hanzi ndo vari kunzi vaitwe spade nejudgment ndisichazive vamwe hanzi toda dhirihora haisimuke nhasi because kana kuti uimbe apa ndopane nyaya kuti uimbe dhirihora iro pakaipa ukapinda pamangu mengu muchipatara kamwari kukosora kukonako kamwari kukosora kukonako mwari kufura rimfe mwari pefefe gomana ichambotora nguva kana kubuda mubama dai yanga iri munhu wani covid yacho dai abata ini nhangu ndega manje vana mudzimai muchawapinda nzara apa hatibvumiri kubuda munomu kana unotenga chikafu ndopanaitaura nehama neshamwari ndikati omana vanhu vari kunze uku potai muchingonitengerawo maremoni muchamusiya padho apo vari kuona nastockton mungotengerawo maremoni musvika musiya padho handibude muno what group is being spared group vane ma-emergency travel documents avakaitirwa nezimbabwe government because pane vamwe vanhu vaitorwa vachiinterviewa nezimbabwe government vachipiwa ma-emergency travel documents ekuenda kuzimbabwe hanzi spare those ones havaendi nenyaya yekuti already it shows they are in danger what was the zimbabwe government interested in pakuvapa those ma-etd yacho saka vari kunziva vafanira kuenda ndatoiona judgment yacho payapiwa manera nayo saka vatozo kudetention kwavanga vari hanzi vabviswa vatakurwa nemabhazi amene kwavanga vachiendeswa saka its either vanonga vanga vachiendeswa kunoscreenwa kana vanga vachiendeswa kunoitwa sei because if home office deport them court yarula it's illegal dai makafa kudhara tisina kana kumbokuziva you got work to do for Zimbabwe. Thank you Nkoma John. So ndo ruling yapuwa necourt saka it means kune vamwe who are going to be spared vasiri kuenda and no matter what crime they committed as long as akapuwa etd nezimbabwe government after an interview hakuna kunoenda munhu iyeye ndo zvataurwa necourt hanzi Nkoma yuda gosorwa renyiro rakuda mask idodwarika ino rakuda mask ukakagara padhuze undoziva kuti wafa that aeroplane was postponed last minute I think yamiswa saka vanenge vakunoscreena vanhu vacho manje kuti vaoneke kuti akainterviewa nezimbabwe government ndeupi handiti maona saka its likely kuti zvinogona kuflafa handisati ndanyatsoziva izvinezvi kuti nchabvunza simba bo ndaona simba achikanza achita coverage yacho ari kulondon sachabvunza simba kuti pane vazoenda here because pane mumwe munhu azonyora kati hanzi ndine 3 vana achitaura navo they've been bundled into a plane saka I don't know the truth at the moment saka tichaona ndichabvunza mangwana ndogona kubvunza futi vafanira vari kuzimbabwe kuti ndege yamhara ine vanhu vakaita sei andimaona achitaura ndatotyira bhuru wedu chiuta because ndo vamwe vachisaitwa nekoti kuti they were critics vachitoenda pavheji vachiridza ngoma no matter what crime he committed he doesn't deserve to be sentenced to death but sending those guys to Zimbabwe is just like sentencing them to death. If you look at today when vari kutambura Simba will be back on air at 10:30 I think ndatokwana 10:30 atete floor saka regai titokata tiende tinzwe zvakamira sei handiti maona because Mukoma Solomon Makowero Sox vaimuziva inzi Sox anga ari security officer MDC dzakatiza dzikaenda kuSouth Africa dzakagara kuSouth Africa for quite a long time
no deportation today stopped. Well, brother, thank you Mkoma Ebed. Saka you see kuti Mkoma Sox vakaenda South Africa, vakatizira South Africa. Saka pakaitwa ndofunga 10 years or 12 years down the line, or 13 or 15 years, let me say, roughly say 15 years later, Solomon Makovero decided to go back to Zimbabwe. He went to Zimbabwe for paitwa MDC Congress, Harare International Conference Center. When he got there, I understand Hans Douglas Monzura himself phoned the CID, the CIO, kuti Sox Makovero ari pano. But Hans Douglas Monzura didn't like the guy. Saka he himself phoned CID and CIO kuti Solomon Makovero ari pano. Then Hans Vakunorara, usiku iwo Solo was picked by unmarked vehicle and was never seen again. Up to today, nobody really knows where Sox Makovero or Solomon Makovero is. Ndakati blast dzangu dzakadhibha. Pakafa mai vake kuchitungiza Solo anakuya. He failed, ndopangadai akadzoka kuzoviga mai vake. He failed to come to bury his mother. Ndorwadziwa kuti akazodzokerera Congress MDC isina chainomupa. And he straight went into CIO hands. I think he was badly tortured. I suspect kuti kana asina kumuita kafira mberi. Because ndakazotaura nemumwe bhururu wangu anga ari parimani. Ndikati ko ari sezvikanzi arimo mudenga mudhiwo mudenga kwakafira Lookout Masuku ndokwaari Solomon Makovero. Ndikati zveshuwa akasungwa muna December, January, February, March, April, May, June, July. 7 months izvozvi. Asati atongwa hapana chati chaitwa arimo muremand prison. Saka you wonder when the British are deporting people like Chiwota, we have got someone who has now spent 7 months in remand prison. And how about Wana Chiwota? Kana atongosvika kwevakarega kumuuraya, they will put him in prison straight away. Ndozvinofana kumiswa. Hanzi iko naMukoma Sanda. Hanzi allude what exactly is on their website. I am 100% sure there is nothing that says take a child and we will give you money. Social services does not work like that, and social workers are not paid by commission. All right. Awana Sanda ndimagwetaka. I cannot go against Sanda. Suppose Sanda's on Mr. Makombe vari panapa ndo masolicitors acho. Saka zvaanenge achitaura is talking from an informed point of view. Isirana bamba zoongika. You understand? Saka Sanda is a solicitor. He knows what the law says. Kana ma social worker avanoshanda sei. But the way they do their things, zvinhu zvinorwadza. Now we are suffering from COVID. That I never thought we suffer from COVID because we were taking all the precautions. My kids came back positive. But they left this house. Vakatsvukira vachidya vachiguta. Ndichivashevha ndichita zvese. My children. Unoona pakauya mwana wangu, musi wakauya mwana wangu. Ane 4 years. Akangoramba akandibata. Chakandichemedza ndechekuti ndandakamira mwana wangu achiuya. Ndakuwasa motikari. Akamhanya akabata gumbo rangu. Akati, Daddy, I miss you. I miss you, Daddy. Imagine. Misodzi yangu yakati kuchema. Ndikati kutambudzirei vana in this manner. Kakaramba kakabata gumbo rangu. I miss you, Daddy. I miss you. Ndikati, Ash, you miss Dad. I miss you, Daddy. Am I going home? I want to be with the dad and mom. Urona mwana ane 4 years ari kuchema. I want to be with dad and mom. I miss you, Dad. Ndoba ndakachema. Ngadai vaiziva how traumatic it is kutora vana from their families. I am not saying hakuna mabad fathers, hakuna mabad families. They are there. Vamwando tabasa rekutosora vachimwa doro vakadhakwa nemadrugs. Pana pamwe doro. Panomwa muteuro. Magemenzi atinopfeka tichipfugama tichimba baba Joan. Namani wero watanga mudambo uye. Baba tatanga mudambo uye. Takutonamata. Ndozvinomwiwa pano. Panomwiwa tea, pamwe doro, hapana anobhema fodya.
My children are safe here. This is the safest house probably in UK. Hapanwe doro pano. Hapabhemwe fodya. Panomwiwa muteuro. Pfugama nekunamata. Saka mona chiti COVID it's very unfair. Inobata vanhu vaMwari. Ichisiya zvibhonda zvamamuchiona zvaida kunibvutira foni. Were you recording me? You fucking bitch, you fucking bastard. You nigga. I understand. Nigga inini manje. That amaya makajaizwa imimi. Nigga. Sabhuti kwemota kana newe. Ndakura wakomana, ndakura ini. Nokusa ndonyera kubhuti kwemota kana newe chiti nigga. Yena newe. Vanokona ndakakugadzira wakata bho. Urapane ubhiting kana munhu yakanga kamira zvakanaka tinobhendesa. Kana sora ranga riri bho tunoita kuti riite zvakanaka. Kana mazina akaita zvakanaka we rearrange them. Kumeka short wabho. Patokusiyai ipapo tikatora picture kwazvitarisa you won't recognize yourself. Kuti ndini here. Takuita rearrange face. Nenyaya yekutadza kutaura. Kuti niga munhu. Utuka munhu asina chakutadzira. Ubaya munhu murume asina chakutadzira. Munhu akazvimirira hake. Tinongokuita rearrange chete wabho. Ndio uruseka. Rearrangement ndo zvakadziswa izvo. Munhu akanetsa you rearrange munhu. Womutora picture womudzwa kuti selfie womuti ndozvauriri. Akatarisa he won't recognize himself. Mumwe munhu akatarisa picture anobva atodonha negotsi otofenda. Kuti ndo zvandaita izvi. We rearrange you. Katadza kutaura ukatarisa zvaita chimai nigga fucking bitch fucking bastard. Tokuita rearrange. Andona. Ndakazomboudza umwe mupurisa akaya panapa yani mandebvu so kana wani ndebvu dzako dzakanaka uchindudza nonsense dzeFacebook akani rearrange you. Andona. Saka you find kuti zvakashata but iwo havaone kushata matadzira kutadza kwavo havakuoni. Vanenge vachiona kutadza kwedu. Kuti kamutsura siyana nezvizvi tokurearrange. Iwo havaone kuti iwo vari kutadza. Vanenge vachiti kutadza nonda kuudza mashoko. Saka unongoshona mashoko andiri kukuudza kuti ndiri kutadza. Andiri kuona. Andiri kukuudza ini ndaunoona kuti uri kutadza. Auri kutaura iwo hakuone kutadza kwako. Azviroti kana uri mupurisa hautadzi. Andizvo. Mapurisa anotadza stereki. Musaka muchizoona mapurisa the end apa mwatosungwa watopara mhosva. Tine mupurisa akauraya munhu kuLondon. Mupurisa. Saka kutadza kunowanika. Unotadza. Accept. Unotadza. Yo they don't want to accept. Saka ndipo tozoudza tokurearrange. We just rearrange you. Uita bho. Kana waita bho. Tunopedzerana kudaro. Unoziva ndakaita imwe case study yandakaita. Yekuti this guy akabaya munhu nebanga. Nebanga. Abaya munhu nebanga. Munhu yendo kubva atiza. Manya abayiwa nebanga. Saka anosvika akadonha. Paakadonha. Ndobva asimuka ndobva atiza ndobva aenda. Ndobva azoonekwa akafa mangwana. Abayiwa nebanga. That video has gone viral and investigation will be instituted. I think so. Kana vakandifonera bosi vakatora madetails angu ndinovataura kuti I was just shocked nebehavior yakadaro so kuti murungu ungataura kuti fucking bitch fucking bastard anondibvutira foni yangu chibayiwa murumu. Andoona. Ndoti vanoti vanhu vatema takanaka because I could have rearranged here. Saka munhu yabayiwa nebanga akazoonekwa akafa mangwana. Ndobva atorwa ndobva aenda kunoitwa postmortem. Saka you know the postmortem results akabuda achiti cause of death was not a stab wound. Cause of death was heart attack. Munhu akabayiwa nebanga ndobva rohwa nehana kubva aita heart attack. Ndabayiwa heart attack ndobva adonha ndobva anofa neheart attack. And this guy was exonerated from murder. He was just sentenced to assault GBH. Ndo mhosva yakazotongerwa. Haana kutongerwa necausation yekunzi you caused the death yemunhu kana kuti capable homicide or what. No. Akatongerwa
assault GBH yekunzi iwewe wakabaya munhu nebanga, but cause of death is not a stable wound. Cause of death was a heart attack. Saka nyaya dzakadaro, people must be very careful. Unogona kurearrange munofawo kana vakuya vanongoti iwewe hauna kutora pati yekuuraya, wakarearrange chete. Saka GBH fine mari yakati zvimosha yapera, but iwewe wafa. Saka varungu vanofanira kudzidza chidzidzo. Ndakazoudza mumwe murungu ndikati unoziva kuti kwatinobva isusu taiona vanhu vachichekwa mitsipa neZANU-PF, vanhu vachiurayiwa, vanhu vachipupa. Itsoya kuno kuti chituda peace muno muUK. Wakundiigira imwe nyaya yekuti ndishaye peace. Ndakamuti uda kundishayisa peace, indakauya kuzotsvaga peace, woda kundishayisa peace. Ndakamuti be very careful. Unogona kuita victim yangu ndisina victim panyika. Because ndenda kutoona kuti wakutondipa threat. Andoona. Saka muno we are in a foreign country. This is not our country at all. Kurarama kwedu kana magariro edu muno, unhu hwedu depends. Mararamiro edu muno depends ne good record redu. But muno mu England kuna vanenge vakatomirira kuti isusu tiri varungu, good record rako hatina basa nazvo. They need to tarnish it. Saka tichasvika nguva yekuti taane macitizeniwo taagona kutaura tokurearrange, handitoona. But violence chinhu chakangoipa so, because kwatakabva kuZimbabwe takaona violence. I know some of you guys never saw what I say. Dai vari vanaSanderson Makomba avo, vanasanda vakaona munhu achimhanya ari bhora remoto, munhu achitsva achichema kusvika munhu adonha kufa achitsva nemoto apetrol bomb. Very few people saw that. Very few people saw vanhu vachichekwa musoro, kuchekwa ngehuku, temwa nedemoto, dimburwa mumaoko vanhu. Takazviona zvese izvozvo. Saka we just need Zimbabwe live. Guys, let me call it quits for tonight. Then we talk tomorrow. Ndokana ndararama mangwana neCovid. Saka today imi mirarai mchindinamatira. Ndinamatire kundigongona kumuka mangwana. Kana ndatadza kumuka mangwana, tough luck guys, mchatera hapana asingafi apa. Mese mugona kuntira ndarowa pasi. Saka tough luck. Mwana ndisipo mangwana ndiyoyo. Ndiyo inenge yatambika. Nongochema netariro. Mchingoti nedzoi dzaYuda idzi. Muchema netariro. But unozoziva kuti Yuda atorowa pasi kapake patopera. Undakagaya wewe kuti saka Yuda COVID yatomutora. Handitoona. Saka tough luck guys. Kana ndiripo mangwana mondoona. Mwana ndati nya vamwe nefoni namba dzangu munofonawo muchibvunza kuti face aripo here mupenyu here. Aditi. Thank you so much guys. Regai ndiende kwaSimba tononzwa kuti zvazofamba sei. Good night for tonight. Enjoy your day.